Murudo amuna best friend, amuna best friend. Inyaya ye mashamwari. Madzimai amukutsikane. I don't want to do it. Debbie, What do you mean, ho? As I'm not far on the Zoga then. Ah, I can't have been that far into Tozok and that far as singer it and a patch and chater. Chile again, then the Guno chair and Banoko teacher, though the tongue words of a bed and romance and the words of the no sort of that. Each of those is composed, eh? And not least, really tired. Bongumuromo, Zari, Rine, Wizzy, and Dirambe. Azi kuzotsvaga zvisizvako se haufunge pandakadana nanarozi nechiverevere wainomutsa itsotsi pedza zvouya wondisekerera zinoerema unofunga handiboni ndiwe une mbiri yekutesta utachiwana nemaziso kwaye pandarwara nyama dzichirwadza hanzi chiripo kana chaitemura chiche chava kuseva unoti chikwambo apa uri mumwe wangu. I was here at Nomuga Mombisha, or Jiroga Joku. Second inning and Dumbo wrote to make exercise. That was a Buddhism format in Vani. In Vani, Panguka Tangari, Niku Joko Kabatimbi Moko. Who's it today? Ah, Yumbana Yamasis. Get away at once. Second manu, stupid, and the end.
Ano faro na hadithi. Pomukanya mafuta kubikisa pera. Nsisi. Hey. Tukuzviziva babe. But ukona zvona ndichifunga. Ndichifunga kuti ka tenda kwana gulezi neke mdibotoke kikambuzi. Then one not pime, I think zvinogona kuita. Ne murume nguru ngatoya uchitaura zvinhu zvakapusungara kudaro izvozvo. Tenda neke mdibotoke kikambuzi unopiwa mafuta kubikisa. Iwaya apera akabva kupi? Apera akabva kupi waya mafuta waya utozoswe ndudza zvinhu zvakapusa kudaro. Munhu arumba maka andori nema problems ake sono square every time chimono kuti zvoku ma problems that mafuta apera ndamafuta kubikisa muno mama mafuta muno. Hey my love. It's going to be a good day. And this could be a tip because of a run. Look, this is going to be a tip. Then, as long as I put it, two dozen of the Sarah Bay. Quite, you can put it at Timnanishes. Timnan could by January, which got December, not sure my Dranga Caputica, my Dranga Caputica. Every time my Dirasha singed my Dirizuego. Babe, just be patient. Eh? Who is the end going with Chimene Chimwega? Chininguayage. And this is only as a certain that a form as dinners are one diso. And it isn't a mirror mean. Kana mene tinge dzawe zvizvedu zvatoputika. All right, sorry ndakutomise ndakukupa hako pressure ndozviziva unoedza nepa unogona kuti utsvage cheuirimba munombati. Ah, ndiwo murozi namafuta muwangu kunorwadza. Onawo nezuro takadya zvishina ndakashingirira hona nhasi hamuno. Bebe ingori nyaya yekuti mhepo ndodzakandisumukira kubasa. But kuno kuti chii ndozoti pa vachapedza kuita my investigations awo vachazona kuti ndine handina mhosva obva anzira pa position yangu. Yeah. Pade mukanya nhasi mumboti tsvagira wako mana hona kana turi mukona twacho kuti hatikwanise kana kumbonyautsa kana mufushwa wacho na aiwa nhasi titsvagire wako mana munjonjo wawaraidze kudya kuma tongori kudya mushonga chemukana kwanisa amungu nongono titengera derere todye dune derere because ya tipuderere munopiwa soda iko kumahara aiwa njonjo unorwadza mukanya. Hey babe, look, I've got an idea. Tadi kuti taenda kwagulesi nditoita kunge tavashanyira. Yopo wano bigaka, tofu tasangana nekupona. I'm sure tumenewe zangu zeku yetu yudika. Mungwana tunubutisa kamari, tofu takava magroza. Aha, kakanga tuitika ideka nani haka pati. Hei, nduzo mbozo kando omeru eno kumana. Shinja ntunofunga, shinjuruku daiso mba mno msina mwa. Watu mwaka na mwana hapo. Mapamba chano feke zuru wafuti koko. Kana manapu ya nchano wachira ikoko ya. Nuzo shugwene ere shunga. Aywa. Baby. Sabo nyinyo switch kamo yesterday. Ano zoti maranda zvinzvavo zvinoshamisa. Eh, ende yoka stop worrying about tomorrow. Urikona kakumaya ngapozwa kuti ende kako. Tadzidza. Eh, kuri sei baba. Ah, manake wena. Bora iti. Eh, tinenge tiriko. Yes, baba. Yes. Nige tiko tupitira ku meeting mangwana. Ai, botona na mangwana yayo baba. Ai, is problem. Mangwana kune meeting. Hey, meeting iriko. Kune mbedza kachena rumba. Ai nokuta munasipo. Ewa, mbedza kachena dzirimo. Ndini neka dress kangu karimo muka plus ka formal yenyika ikaya nyato buda mukanya kamaka karo akaika aiwa tinita kana wapedzira mangu ane ikoko he ewa upakana kai baba koma ewa enda kuvuma mazinaisa papi maiwa ngara babi ndapedza manje ndishorara babe hey babe aso tokotsira kubiwa nehope sha so ningo turi kutorwara zvekutodaro. Temperature yakatokwira tuto setendwa clinic. Ha, ndinga fine. Ndakango zorora zorora, tenge ndoita poa. Ish, ndatori ma one. Aso, ndapedza kutsvaira kaende tinorara. Ndinonorara nani? Andirari masikati nadi penge me busy person. Ezvino ndichandoto tanga ku prepare meeting. Handizoti mangwana kune meeting. Meeting? Meeting ye kwa mana ini ndikutaura zvekumbotumba nozorora. Ndiri mbodo time nemurume wangu apo kungotaura zvemeeting, zvemeeting. Ah, unobhohwa iwe. Ah. Yo. Inkama ndirumba muno mandare muno mune here ine meeting andirari mba muno manero ini ndishaive to do the things that I have to do ini ndini chairman
So kana ndisipo ndavana chinofamba zvinonzi pane nyuka pe kuda kujoina so ndofana to organize kuti zvinizvozo zvese zvigadzirisike pandiro kuti utaure zvekurara da kutombonwa budzasa dastamba mako muno unoblo wewe ukutaura zvekuti meeting apo kutaura zvekurwara ipo zvinotangira zvicharamba zvichikura oyo mangwana okomenda mudzimai wako enge papoto munobuda azviperere ipapo. Fambisa. Kondogo fambisa se kuyo chikanda nangu zakadai. Iwe. Anchi kumba wano kuziva ere. Unongotera tobatana kumba. Iwe ingondi miriraka. Iwe siyana neni wanzwa. Siyana neni. Asoda zvokunetsana newe muroti muno wanzwa. Otherwise ndokukanganisa. Iwe ndikanganisa kuti ndaita sei. Iwe handisiri ine ndakakutuma kuenda kunohura ine wanzwa. Woya nejove ramumba kuchinzwa. Autonyari papa kuda kundinakurira nyoka mini. Iwewe nei tisi tinoziva kuti akauya nenjovera imba muno mundiyani. Usafunga kuti nyaya dzako dzekwati choko handidzisiedza waite nechembera. Wazviona kawafaraka. Mikim. Usada kunyepedzera kungwara iwe kuchinzwaka. Murodzi munogona kutauraka. Makuda kuti tona mhosva dzeise dzoda dzita dzedi susu. Handi. Iwo kumasanoni kwamunoenda kutaundi kuzvamune muchita mufunga kuti hatizvizive. Ye? Usaone kunyarara kwapindura ndakapusa kuchinzwa. Iwe kunyangwe ndikatinda kutano kwacho ndikanohura zvine basa rechi. It seems like you are unondibata. Kunya iwe unofunga kuti kubata kwetsa kwa unonditeka one in a blue moon. Unondibata rechi. Kune basa re. Iwe. Wakufarisa manje. Wakufarisa manje uya panapa. Iwe. Nyaya dzako dzese nechidzidziwa wanzwa. Mangwana tikwenda ku meeting. And I want you to behave yourself. Tikunzwanana. Tikunzwanana here. Unondiziwa. Handidi zvako zvemanyemwe zvese zvaunonditira izvi. Okay. So babe. In a area black and then in of a genie boyfriend jean and the sky blue. They know one thing I can imagine is that you have my conversation. Nah, my daddy. You and your do not know to go on my division. What did you do, Mr. Rowana? Oh, you get that up with anyone or you beg him for that. Because you could not talk off more to the machine. Talk about what you talk about. Come on, baby. Now go figure you're going to have a chakaipe, a man. Eh? What don't you figure on getting marriages? I see you to pick on the gym very long, but you know to cool you off or to cool us off on a good specialist and develop our own marine to do any with someone or cool with this or those girls, details, good old pics and one of our pecan on people. No boy, still like you were, huh? So what should I take it? Eh, kute ah kutengera nombinda kana kutengera senzimango asirega ndikutoredza ndokutengera pano zvandakaona musuno mutombo pandakapinda panika hembe kandakaona ke pinki soka ndoda kutengera kanenge kari ke pinki kana kanaka kane kola kana kanaka soka kanyora vambiri pana apa kunzi baby girl ndakutengera hembe iyoyo pane skirt yacho futi andakaona ndine munhu andakatona akazvipfeka but zvakanaka zvinhu izvozvo skirt yacho iri yejini so yakatidarike mabvi muchana so reba so aiwa but aiwa aikuratidzika kunaka izvo. Kuchi, andisanda pedza kazvinzwa chizvozvo. Chitori kombati akatokwana ndadaro ndobva ndakutengera masokisi ako akanakanaka ewaita akanakanaka anosvika mumabvi muno musi wanga ari enaika ndakanyatsa ndakazoona kumarana zvivi izvozvo ndobva ndakutengera nemhingirini nevhokano yako su aiwa mai mashana nachaosi zvaunondizvozvo neukakwana ndipo shamwari gandikudzega ndiandikudze zvakanaka urikuwana ininika. Ndofana kutombochena mwana wangu zvari kumusha shamwana. Ah, umandira cho ndotambira kupi nai? Kuda masketi ejini kuti asekwa. Zvangu. Mandira rotangwa unotambwa kamwe so ndotambira mandira futi uri pana bai. Zvandi kutokutaura zvezvi kuti smart yakanaka so handi kutokutaura kuradza ndakazona zvapekwa nemunhu. Eh? Mhm. Ndotaura ha unonyatsora tidzika semunhu akanaka unofana kuti tichifamba so we. Ngaitore nyaya chichiita dzirorora. Mira ndikutaurire. Uchifamba so mira ndokuita ndapedza kutsanangurira bebe mira. Uchifamba so nyatsa dzikasa mai mashana nakuradzota yamunhu ndiye munhu kuti ufambe dengeka mwana he kana nini pandofamba so ndibva kubasa manhera yaye aya ndonyatsonzwa kubhibha zvese munhu ane mudzimi akarongeka ndo zvinokonzesa musikanzwa ndinoona mai musuno wakapfuura kamukadzi kaikainetsana nevanhu apa achinzi abatwa nemurume inye nhumbi iyoyi
What did? Ah, did you say you want to blow a marana? Every time I'm watching a phone, eight things same. Nothing what my shops are not things going back to see. I've only got stubborn, not mad. You probably won't tangle phone again to it. The little one. Nay. My amo puts a can. Nyaya ema wifi netu maswiti Yato itamu paratame Vashoma vano kamuchira Zwaba inazo Siena ine kutikisira varume venyu Kana muri pane vangwe Jenge tama secrets Iwe usamupe access Yekuti apindire mumba mako Mumba mako One team Chaparatan sai wene mwe wako Inyaya ye mashamari Wa uno uta na moda kotese Inyaya ye mashamari Bacha tora mukanda Netamu tijorako Inyaya ye mashamari.